Ladies and gentlemen, ndadzoka nema-updates inini pana panyaya dziri kuitika pari kupisa asi handisi kuziva izvi ndoda kungoti mimi munzwisise zviri kutaurwa panapa ina handinei nazvo but ndenda ngoremerwa kuti munzwewo nyaya dzacho pachanakidza. So ndava nema-updates anopisa chingoteererai mungonzwa. Timu rera rinoda kuregistirwa makambani nekuvhurirwa ma-FNB business account batai Owen ndo basa rake anozvigona. Usaswera uchikumbira vanhu ma-FNB usakumbira vanhu ma-bank account uchivhairirwa nemazimba anoganza. Saka ukangoda kungobatirwa yako chingogara wataura naOwen anozvigona ndo basa rake raanotoita iroro chibaba education research itori kambani hombe. Saka Owen ndiye ari kupedza masports. Garai mamubata panhamba idzodzidzo unongomupinzira ungoti ndataura naClient akati zvinoita bo. Munhu waApostle muri sei apo? Mushe, how are you? I'm not good Apostle. Zvina kumira mushe. Ko ndogoita boss pakaita sei zvakadai so izvi. Chiri kuitika. Tingaita bo pakadai so nenyaya dziri kubudiswa naApostle idzozi. Zvinonetsa. Chii zvinonetsa? Ndozvo ndatoya kunonzwa zvinonetsa izvozvo. Because munoziva kuti ini ndotoda zvinhu zvinonetsa kaini. We have got, I don't know where to start. We've got a group of people, or we've got a nation in Iran who want to hear what they want to hear. Anoda kutaura mushere zvinganzwike. Vanoda kunzwa zvavaroda kunzwa. Ndikupanzwa. Havasoda kunzwa chokwadi. Alright. Ndo problem yacho iyoyo. And ndo vamwe vanhu vobva ndinoona vakazara kumaplatform evanhu. Ndikupanzwa. Ukavataurira chokwadi chavasiri kuda kunzwa. Uri muvengi wavo. Okay. Ukavataurira zvavari kuda kunzwa, zviri kuita nezvavari kuda kunzwa, you are back to my favorite. But chinoita kuti vanhu vave empowered kudhila nechokwadi nyangwe chichirwadza, nyangwe chichibata leader wako. Gamuchira chichirwadza because ndo chokwadi ichocho. Ndo patiri kuona pari kufeila vanhu vakawanda kubata zvatinenge tichitaura ipapo. Alright. Ndikupanzwa ndakateerera zvirimo munzeve. Takateerera in fact. Ndiri online. Yeah. Aikuleya ndinotaura. Majumwa. Ndakatongarairwa. Anyway, zvandataura zvese zviri right. Zviri correct. Hamusi kuwithdraw mastatements enyu. Havana statement withdraw. Batikana izveni. Ina hachazive zvinopera sei. Because inini nyaya yanga iri kunyanya kundinetsa pane yamba muchiti VP Chiwenga's new movement not connected to M31 iyo. But inini manje chandotadza kunzwisisa kana muchiti new movement ya VP Chiwenga akuda kuita opposition here muri kuedza kuti chiyapo ndopana donya zonzwisiseni. No, haana kuenda kuopposition. Yamaiti mimi M31. Yeah. It's within ZANU-PF. Zvinhu zvakaziva kuti vanhu vaigara vachindibayira nemapanga nazvo. Yamaiti M31, yamaiti Geza revolution. You remember chirava chikuti zvamuri kuita muri kungotenderera muri kuzvinyepera mega. Ageza ndire muZANU-PF. Right now zviri kuitika izvi handiri kuona mameeting ari kuitwa sePolitburo Central Committee Consultative Assemblies ari kuitwa. Tikumaona. They want to replace Ana Geza. Alright. Handi mukuzinzwa. Yeah. Kureva kuti Ana Geza ndeve muchi yoda kureplacewa ndeve muchi. Ndeve muZANU-PF. Ukaudza vanhu izvozvo havadi kuzvigamuchira yeti ndo chokwadi chacho. But Geza akati hanzi ini ndakadzinga eMarson. Hanzi ndakadzinga eMarson ndangagwa muZANU-PF akasara nechiZANU-PF chake chenhema chefeki. Izwaka kutaura kwevanhu zvinganiko zvavakataura Geza. Vageza vakataura zvinhu hobho zvinoti ZANU-PF ibvunde iro nehana. Hobho zvinotaura namudhara Geza.
Alright, kana muchiti zvekuti ZANU-PF ibvute Rohwenana, iye aitaura ari kupi? Ari kunze kweZANU-PF kuti ari within ZANU-PF. Aitaura akazvimirira sageza akachiti ndoda kutobvisa zvese. Aiwa, haana kuzvimirira sageza. Ndigeza wemuZANU-PF. Iyo nyaya mungaitisana neni nharo kubva nhasi kusvika mangwana ndiri kutaura ndigeza wemuZANU-PF. Geza uyo asiri wamuda kuti aite president kaini. Ngatibvumirane ipapo. Nditaita hanzi akataura hanzi nini ndazvipira kuti VP Chiwenga ndizovaita ini president handi kuvasira matomu saka kuda kuti chigaro chine chambopfura nemumaoko ake like zvakaitika kuna VP Chiwenga paipa chakapfura nemumaoko avo vakazonotambidza kuna ED. Haana capacity iyoyo, sorry to say. Haana capacity iyoyo. Mwana akazouya achichema kuti ko muri kuteregerera sei. Handiti wazvionaka. Ari kuchema kuna Chiwenga vari muZANU-PF. Right now, the things that's taking place right now as we speak, it's all because pane friction yekuti pabuda konzi pabviswa Chiwenga ndio aim ya sitting president yekubvisa Chiwenga. Handiti mazvona. That's why they are trying to co-opt kudata gure kuti apinde mupolitics kuti vaone kubvisa ana Chiwenga panzvimbo panapa muZANU-PF kwete kuvabudisa muZANU aiwa kuvabvisisa pachinzvimbo muZANU-PF. Okay. Unobviswa pachinzvimbo asi uramba uri muZANU-PF. Murikuzwisisa? Ya ndakateerera. Yes, ndo kuti vanhu vanzwisise izvozvo. But vanhu vakazvicreata a fallacy yekufunga kuti let's create a fallacy and believe in this. Muri kubhiliva pachinhu chisipo. Right now zvokuitika. Ndakati inini MZ1 dead and buried. Makatinyepera. Apostle makatinyepera ipapo. Because imimi ndakatobvunza kuti pamaiti dead and buried Geza azodidi takaona kuti Geza wacho atotodzoka energy imwe nyaya pamwe musi wacho madragon kwakusina kuside kwavanogara but yanga iri imwe nyaya yeah asi akatodzoka he's still alive, he's not dead and buried, the movement is still kicking. No movement yamuri kutaura imimi M31 yamaifollowa imimi yakatopfuura isisiri yana ana Geza havasisiri associated nayo iya ndinzwisisei kutaurira yakadarika here yakabatsana nyoka yemabhunu right kuti munyatsa kuona kuti hamusi kunzwisisa kugadziswa kwandiri kuitai kuti vanhu vanzwisise nyaya idzi pabatwa nyoka yemabhunu paipa he had compromised to move the M31 from the Geza revolution to another group of peer group of people who had actually paid him to transfer it to them. Pane chakacharongwa wakati mumwe ndoda kukubvunza ini bvunzo imimi mesimakateria pakanzi paipa nyoka yemabhunu has been kidnapped. Correct here baba? Yes, ichokwadi ndo zvakataurika. Chinditaura yapa kidnap waenda muprison. What kind of kidnap is that? Chinoitika aiwa wana zvakaitika ka vakomana vakarwa chinonzi chibhubhubhu because anga asiri kuziva zvakaitika paka yakazenge yanzi abduction chinchi handiti mazviona inyaya yekuti I understand kuti pane zvaitika kwaakabatirwa kusiko kuside kwaanogara zvese izvozvo tiri kuzvinzwisisa but mimi nyaya yekuti muri kuti chibhukozi iye yanga isiri gindikinika ari kunze vakatadza kuzomuita zvavaida ndo vakazoti chande kumapurisa ndo maexplainirwa zvakaitwa paipa. Chinoitika ndechekuti vanhu vari kudhila one hearsay. But ndo information chachayo pakuti iye boss aiwa iye ndiye akadarozvo but information yakabva muromo make iye wacho ka nyoka yemabhunu wacho right ndo pandoda kuti muchiteerere but yakabva muromo make ka ndokuzikanwa nevanhu vese. Yes right muri kuzviziva izvozvo because mese imimi hapana akamboifambira. Ini ndakaifambira one day ndikapedza naye ndikadzoka nechokwadi but ndanyera kudzarisa naSaruwa akapesa hamuvanzwe futi. Saruwa akati atinaye nhasi apa anga achitotaura. Azichi? Aitotaura zvaanga achitaura asi iye akaringoti akaresigna kune kubatsira nyoka yemabhunu but not in the sense kuni. Kuti varesign chii chakaitika. Munhu wamusingafarire unoyu. Aiwa pamwe makavapa mari kai mimi handiti muri vanhu vezanu here pamwe mune makavapa mari. Haatombodzidzire. No, endai pane information zvandogara ndichitaura kuya kuti endai pane information. Batai information. Speak with the real players.
Aiwa, makashandisa advantage. Aiwa, ipapo I don't agree with you. Makashandisa advantage kuti vanhu vanenge vane nzara imi makasvika one tuma sense kungodai so munhu akangonzwa kuti apostle vatoti mai wi ndasangana nema millions. Handifunga kuti inozobuda mari yacho. Terera nyaya iri pano. Vaisaenda vachiti taona comrade vari kuti kumhorose comrade is doing well, comrade is happy, vari kuti pamberi nestruggle. That's revolution. Yeah, vashasa word revolution. Arikuchema yezvinezvi. It's now ndabuda apa ndopamazuza acho kwati ngatitsvage ichiitise nyoka yamabhunu mari yerent kuba kwake haana kubhadhara rent haana chikafu ari kufa nenzara. Saka munhu ari hepi aifa nenzara makanyarira kuti munhu ari hepi. Mukadzi achitambudzika kumba muchimudzi ari hepi. Musanyeperane vanhu imimi. Sanyeperane. But zvirungonzi ndezve hanzi for the past 3 days chete kandopa vasina kukwanisa kucontributa chikafu nechinchi ndo zvanga achitaura Saruwaka izvozvo ende tinaye on record achitaura izvozvo. Mirai makadaro ndakazvibvodzomura how many days ago 3 days ago. Saka waiatanga kutambudzika pandapindira panyaya iyoyo semukadzi wacho abva atanga kutambudzika ndapindira panyaya iyoyo. Munomboyesa kuita kuonaita netsi dzenyu here kuona ati apa zvechiwa tadzvanywa. Ndakaibudisa rini nyaya endai painformate munotarise muone. 3 days idzodzo ndo dzabva atanga kushaya mari yerent, obva atanga kushaya mari yechikafu, nyoka yemabhunu obva atanga kuridza mberi kuti akomana ndibatsirewo varume. Halo? Nditaura nenima. Inini am the source of proof. Ndinoita chete ndokutaurira izvi nokurwadzai. Vamwe unonzwa vamwe kuti no, he's too pompous, he's too full of himself. No, I'm not pompous, I'm not too full of myself. But munhu anodhila nechokwadi. Ina ndikuisai kwese ikoko indotokuisai paground zvamutotaura izvozvo because zvinogona kubatsira mumwe inini chero zvikasandibatsira nenharo dzangu handiti ndakaoma musoro but techitotokufarirai makadaro. Alright, ndochokwadi chiripo. Right, 3 days avakuru justify. Tarisai munhu ndopandakaenda kugoronga zvese izvozvo. Vapaita order. Nyaya yanyoka yemabhunu haisi nyaya yekutaurwa futi. Because anoda kungofarisa ndokubudisirai mapepa. Indinawo. Ima hamuna iri ndinawo. Ndachaziva zvakuitira aiwa. Ndikuona ndo advantage yandinayo. Inini anongoshanu muromo wangu. Ndine evidence arikuda kuti nharo ngaauye pano ndimuti twe ndimubuditsire zvinhu zvake nekunyepa kwese kunoitwa. Anyway, inini pamwe ndandanyanya kukukatai. Tell us what happened. Kuna nyoka kwacho ikoko. Tudze zvakanyatsoitika zvacho. Bosi pamwe ndikumanyisa kuna nyoka unondipedzera nguva. Because nyoka wacho wokutika is a problem. Inini ndakauta ndiri munhu basa rangu inini ndinomira ndakadirira chechi. Mufundi zanonoka padhore sachivhurirwa. Aita problem papi. Nyaya yanyoka yamuda kuramba muchibvunza yandokuti achakutaura nezvayo. Ndadangozara aita problem papi nini? Ndadangoziya. He sold. Munetichi revolution. Munetichi? I am not in a revolution. Tiri kutype side restruggle kwara chamiso. All right. He sold the revolution. How? Kunani? Kuti azobatwe ikoko kwakaitwa ikoko. It's because he had become so compromised. Pane paita mari dzachinja namaoko. Ndo mistake yake atikutaura nezvazvo because handida kuti avengwe ari behind bars. Ndoti vanhu vamubatsire abude. Ndikataura zvakaitika vanhu vanobva vamuona vamuvengi. Aiwa, because mimi ndozvo mune muchida kungovengesa munhu. Munembe kuti munhu avengwe apera ari ikoko. Ngatijambe nyaya yachoyo because inini handisi kuona hamusuda kuitaura but muri kungopfura neko ngoti aiwa pakachinjanwa mari musiri willing kuitaura. Taurai pamukuda pacho right. Ndikataura iwo chati finish ashandike naye mautomusiya he will rot in prison. Saka for now ndimbomubatsira zvenyu abude but anoda kutaura ndechekuti no one will come and challenge me pano kubva kuna Nasaruwaka kusvika kunani wese anoda anongouya chete ndikubudisa mapepa anopedzerana nevanhu. Inini nyaya yekungoti chete nguva dzaenda ndaigona kutongobata Saruwaka wacho ipapa but nyaya yekuti vakomana vanoningirina.
ndakaona ndombodi kana kutaura naye. Because definitely they know what they were doing. Ndoda kukupa hint like I gave in comment by. Kuti Saruwaka. Urikushanda iona mtokozo kasukuere. What are you guys doing? And why are you fooling all these people? That is wrong. Ngatisabvekoko because ndanzwa zita remunhu ndakavenga ipapo. Ndanzwa zita seneme kuti kasukuere zviri kuzoningina papi aiwa toda kuziva. Aiwa, who is that person? Who is that person? Because it seems like you are hiding something from us. Imimi mauya. I'm not hiding anything from you guys. Problem yenyu kana tikataura zvakuda kungwa munondishauta. Aiwa, akuna nokushauta inhasi. Nyaya dzacho hamudzifambire. No problem yenyu. Nyaya dzacho hamudzifambire. Tatodzifambira. Aiwa, tatodzifambira. Apa tarisa izvo tatoconnecta kumhiri kwemakungwa kuma plus 44. Ndokufambira nyaya. Let me put it this way. Nyaya dzese dzandakafambira dzevanhu vese handingi ndakadzifambira dzikabuda. Ndakazodzita ndokwedza kukupa reference kuti I may not be that important person to you guys. But when issues like this are taking place, a person like me is capable of knocking on 1, 2, 3, 4 doors in the name of church. Ndinotozikana kuti avachauya vakamakore vakauya vakanoka apa vanenge kunzwika kwavanoitwa. But you people were taking me for a fool. Right? Pandakaona kuti hambana yatambudzika nyoka yemabhuni vanhu vapererwa. Let me go and deal with this. Did you see that I disappeared for 5 days? Nobody knew where I was. Nobody knew what I was doing. And straight away, I managed to make contact with 1, 2, 3, 4 people. And I got what I wanted. Because akakanya zveshuwa. Pakubata mapepa kudai ndokuzoziva nyaya dzati panada zvatiri kufambira ndezvakaitika zvakasiyana. Konzerurengero wamuda kuti akupinduka itoriwo nyaya atoti nevanhu vaine nyaya navo before ZANU-PF yakutaura nezvayo. He was compromised. He accepted and he kept pulling people that I'm leading this trouble. He asked Siko, ipapo akakanya ipapo. Saka ndosa nyaya I don't want to talk about it. And nyaya ZANU yaitika nhasi. Ine vanhu vese vaposta nemadzimwe dzekuti nangopenda kuti naye akomana. Ko vanhu vanoitiko zvakadai. Chichanyatsoitika. Maiona here vanhu vaposta vese Tagwire has been kicked out by general retired general or vice president Achiwen. Ani mazvona. Aiwa apa nenyaya zvaitika chazviya zvinonyatsoziziva zvo. Exactly. But kune vanhu tarisai mukatarisa masocial media zvaita sei vakudisa zvavakuziva kuti ndozvoda kuziviwa nevanhu. Aiwa vanhu vekuti vanenge vachida kungoningina zvo but chaitika zvazve hatisi kuramba kuti kubudiswa ambobudiswa but kwete kuti adzingwa atobuda pane zvimwe ngonzi mbobuda mbijanaka paroda kuti zvida kuti ngobva adzoka zvake atoswera ari ikoko haisi nyaya iyoyo. No, atobuda akaenda. And the reason abuda akaenda is because he was not supposed to be in there because they hadn't done their ratification. Yes. Pertaining is suggesting which I could co-opting. This is done by the Central Committee, and most of the time this is done in the absence of the incumbent. Apana kunge arimo pakunenge zvichiitwa. Ndokubuda kwaita haana kudzingwa. Sezviri kuriportwa nevanhu vese kuti ukangoona vasanyora kuti adzingwa nazve okauza kuti munhu arikuda kufadza vanhu akutaura zvoda kunzwikwa nevanhu. But for now ngatingoti adzingwa kudzingwa amboendere ikoko ane dzungu angamboendere ikoko. Chibodzwai Achiwenga he cannot remove Tagwire from the meeting. It's not procedural within the ZANU-PF Ningirigeni constitution izvozvo. Havakwanise kumudzinga. He has no such powers to kick him out. Muruzvinzwisisa. He has no such powers. It's not procedural. There's a way yekuti munhu anobuditswa. Iya havana simba iroro. Saka vanhu ngavasazvifadze nenhema. Because tomorrow he's going to reappear. Tomorrow he's in. Because mangwana kunenge kuine inonzi consultative assembly. Nezuro kwakaitwa political. Nhasi kwaitwa inonzi central committee meeting. Mangwana kunenge kuine consultative assembly. Anyway, this is a structure iyoyo yakamira sei. Before after this, then at the end of the year, ndombo vachazenda kwamutare kuconference yavo.
aiwa handina problem nazvo hangu. Nyaya dzekuzanwa handinyanyorinaika nyanya. Ngatiendei pane nyaya yenew movement. Ndo handinonzwisa panyaya new movement. Hande kunyaya yenew movement. Aiwa kutipusi aiwa dzekutipusi hambodzizivi baidzi dziri kushanda nestrategy amuguilty. Right, hande kunew movement. New movement handikoni kukuexplainerai ndisingataura nezvachanisa. Muna mati aiwa kana zvazandoesata nezvachanisa. Aiwa kukuonesai kuti munyasa kunzwisa. Taurai nezvavanhu muda kutaura. Kwani ndokurambidzai kutaura nezvani kwose? Ndikuita kuti vanhu vanokuteererai hope vacho vanomhanya kungonyora kana kuti hazvizandoesata nezvachanisa. No. You're still going to carry the same problem that you're thinking is a problem. Into the next dimension of a problem. No, ati control on a comment section. Taurai zvamukutaura imimi tinzwa. Right. Tachitaura dzezviya dzawandisa. Aya, toda kuenda pane nyaya yenew movement iyoyi. Pamati hamukwanisi kutaura nezvazvo kana musina kupinza chamisa. Because M31 was compromised in the process. Yanga tiserwa mari kuti itorwe nevamwe vanhu. Ndo pakakanywana nanyoka ipapo. But then remember, you're not doing this with kids. Ndosaka muri kuona nyoka hapana ari kuya kuzomumiririra. If nyoka nepaari payapayaka, by now let's all agree. Ageza vakadai akatombotaurawo nezvazvo. Amufunge kudaro. Handi vakati strategy rano. Vanhu vacho vakati strategy kana takatomuzvitaurawo tikati hazvitotora zvikanzi hazvitotageza vataure nezvazvo. No man, munoziva zvinoitika panoitika nyaya yese panobuda tinoti isusu matheories akawanda. Munhu anyangotaura zvaari kufungidzira. Munhu wese anosagisa theory kuti aiwa muri kuona kutonyarira kwakaita ndo strategy yacho yekuti musadzivisa kuti vari kushanda nani because vakataura muna mazaro kushanda nanhikida kungotaura it's all hogwash kungonyeperana kunenge kuchiita vanhu yavo vari kuzviziva kuti compromised. Havana kutaura nezvaka vakabva kumusiya akadaro vakaona tikada kuzvitaura zvavo kuti divert attention yedu kwatiri kuenda. Then in the process vanhu vese vanga vari connected nekulaini ikoko vachienda vakadaro. Handitika zvamunozwa nasaru wakaiti struggle no anasaru uko hamusisiko ngatimbotaura nechokwadi. System iripo kuti muone kuti pane new movement yapo yapa 60% anachitaura. Amutsvangwa vakabuda vachishauda vice president. Ndiri correct ka? Yeah, ichokwadi. But this time handitika pakuti let's not co-opt anonzanu. Let's not co-opt kudata gwire into muzetera kombi. Uri kuona here kuti ivo na VP vari kubvumirana. Ndikupaona. Why are the two enemies working together now? Ndosaka makazwa pepe ndichikuti ati ZANU-PF has got a way of finding each other. My differences avo musanyanye kuapindira. It's an in-house thing. Hamuinzwisise. But vanhu vanoda kunzwa panenge panzi ningadaisowo bva vafara. Ndosaka kuna vanhu vari kuedza kuelevheta kuti kuda chagwiri adzingwa na vice president haana. Because muri kuda kufadzwa nezvamunoda kunzwa. Pane kuti muudzwe chokwadi. Iwe wakaudzwa chokwadi, waa in a better position. You know how to handle the situation. Ndo nyaya iri papa. Saka vanhu vasazvifadze nenhema ipapa. Kunyarara kwacho kuripo. Zvangonzi chete kuda chagwire mpindiro vaita. Handitika pane zvakabypasswa zvakawanda. President vacho varipo vabvuma kuti yes pane pakakanganiswa but we can revisit that. Havana kuramba. He has agreed to that. Hazvirevo kuti vadefeatwa kana vadaro. Unogona kuona chizimangwana dzavo kuti he accepted because he was defeated by Chiwenga because muda kuzvifadza. Panogadzirwa pano alright ngatigadzirisei. Because tikapagadzirisa tichapfuurira kuti pamberi tichienda. Iripo imwe ndaposta nditi 47 people out of 49 voted against. Hakuna kuitwa mavhotsi ekusumudza maoko. But I have used a language inonzwikwa nevanhu. Hakuvhotwe uko. But I've used a language inonzwikwa nevanhu. Because I'm trying to make people understand. Vanhu vakaita in favor of the co-opting, it was only 2 people. Yeah. Vamwe havana kuita in favor. Oh. Handiti mazvinzwa. Okay. Yes.
Justice Minister Ziyambi na Omega Hungwe ndo vakasupporta co-opting of Tagwirei. Some other people that have always moved very close with him, pretending they are with him, they did not do nothing about it. Yeah, ndikupa. Anamnyaradzi machacha vai vanogara ifamba na Tagwirei, the people that we call kuda Tagwirei's political handlers. Vakaramba vakanyarara. How can you keep quiet paruda people who probe for the opting in of Tagwirei? Kureva kuti you are not for him. Yeah, ndikupa. Kana kuti kureva kuti ungutya kuonekwa nevamwe kuti wodo kuside kwauri. Ndo paipa ndiri kutaura kuti friends and enemies in politics, they are the same. You can't tell who is a friend and who's not, who's pretending and who's genuine. Ndo zvakabuda nezuro izvo kupolitics. Pane vamwe vasina kutorara vanenge ada Tino Machakaire. Handiri kuzvinzwa. Yeah, why? Right. Vanhu havana kurara vachifamba usiku hwese nekubata mafoni usiku hwese vachiprobha vanhu kuti let's not vote, let's not co-opt Tagwirei into the politics. Tino Machakaire ndo vaizviita. But these things imi hamukwanisi kuzvinzwa because hazvibude kunze. Ana zvatobuda apa atita. Indiri 1 gig ndoremerwa. Andikwanisa kuzochengeta memory yese ndo ndatobuditsa. Handiti mazoni. Saka ini ndinokwanisa kubata foni yangu manje. Ndisaka kubvunza vamwana vangu vari kuti saka zvamira sei. Ndokataura aiwa uri kuona chi ana Masimirembwa vaya ana Goodwill Masimirembwa chairman weFidelity Printers Royal. Yeah. But if support idea yekuti let's co-opt him in Antika. Vakuti aiwa inida ndaizvitaura izvozvo because ndakaswa pressure nana Obert Mpofu. Handiri kuzviona. Yeah. Obert Mpofu is known as the godfather of politics muZANU-PF. Yeah, true. Inda ndakaswa pressure nana Obert Mpofu. Munhu akutaura manje. Because patai yekuti toona kuti timite co-opt vangani havana kutaura vanhu vesa. Saka unotongonzi kweiwewe amaSimirembwa. Ko hamuna kutaura sei paizvonzi chamwari ini ndangozvitaura zvegona ndakaiswa pressure naObert Mpofu. Ndopanobva kuti saka zvese saingotaura but vanga vasiri into that. Pane munhu anga akavaisa pressure because munhu wese at times you've got to do things that please your master kuti urambe uri pabasa kana kuti uwane mafavors. But mumwoyo mako unenge uchiziva zvauri kuda. Ndo nyaya iri papa manje. Saka just this action alone, you know, that there's a serious divide within ZANU-PF. Ndosaka makanzwa amunangagwa vakati no tofana kubatana. Vari kuzviziva kuti musangano wakereka nepakati vari kuzviziva. But kuti uchiziva kuti wangu chaende upika ndo nyaya iri kunetsa. Ndosaka muri kuona pari kusvika from cell verification, branch verification, district verification, kuri kuitwa verification quest. But apa ndiri kuona kuti kana muri kuti ana Machakaire ndezvo ndirambo ndiri kufunga manje. Kana muri kuti ana Machakaire ndo ari kufamba vachinikina vanhu zvemamutaura izvi. Saka tiri kuti Machakaire ari kuside run manje because Tagwirei kandakamutarisa inini kuside kwa ndo kuside kuzvigananda. Obvious anti ndiye tingatoti ari kuside kwa ED Mnangagwa. Saka ukaona paine munhu ari kufamba against co-opting of someone unobva kuti this person ari kune side. Ukaona ndi kufamba ndikiti aiwa ngatisapinze kulian chibva wazva ndiri kune rimwe side. Kana ndisiri kune rimwe side uku handisi kuside remunhu iyeye but ndiri paneutral. Hati wazviona? Yeah, ndikupaona. Yes. Saka ndo position nana Tino Machakaire. Handingambodi kumuti ari kune rimwe side uku. Ndokona kuti for now ndomuti ari paneutral. Because haasi kungoda uyu but handisi kuti ari kuside uku here. So this alone also gives the sitting president time to reflect. Then one other thing that people need to know, President Varipa Mnangagwa, munhu ane yatinoti isusu ndoda kuiti military intelligence ndokubasa kwavo kwemastrategy handiri kuzvinzwa. Achiwenga vasi kumastrategy vari kugorilla warfare. Saka vanhu tu vakatosiyana nemastrengths akasiyana vanhu ivavo.
And it's no longer a secret kuti pautu hwavo hapasi kuwirirana. And from just general knowledge, obvious, people know that definitely nyaya inenge yada kuitika panapa kuda tagwira rikadaiswa paVP anenge wada kupiswa ndo nyaya iri pachena, because you can see kuti the tensions dziri kuramba dzichikwira, they are boiling. But wauda kuzwa kuti wandiri naye ndiani, varipo vari kutaura zvauri kuda kunzwa nevari kuita zvausiri kuda, vari kuita zvausiri kuda uri kupisa, vari kutaura zvauri kuda kunzwa uri kuti vari kusaidi kwako. But with an action pange yakaitika nezuro yekupolitibhiringa inobva yataura kuti no ndobota nana kulienda, but kulienda handifarire ndazvibata. But pese papanenge zvikange ndara muri recheri, but this time manje nezvaitika zvika ndopabuda kuti kulienda handifarire manje. Ndopakuya political strategy yada kutaura political intelligence yaya. Saka munhu anogona kuranga machanges futi ipapo. Yeah, pari kupisa. But at the very same time, ungada kupisa vanhu vese futi unosimbisa rimwe side, because munhu adiswa kwaane side rawo ari rimwe side rawo totsvaka kuenda. Saka ndozvaiti haasi munhu wese anokupa problem waunopisa, but you've got to know how to manage people. Yeah. Ndo pandichida kupa vanhu example manje ndo handaya kuti handigoni kutaura nyaya yakadai so ndamba takanyarara. Ndinoda kuonesa kuti vanhu the other side kuti muona ndo pandozopinza Chamisa manje apa. Chamisa anenge akupinda papi wo ipapo? Anenge akupinda mai pakuti ukaona paine munhu ari kukupa problem, havasi vese vanodzingwa. Imwe problem dzidza kugara nayo woimanager chete. Apa tingati Chamisa ndiani wakadzinga? Asendapedza kautsanangura koita mumwe wekuti atoti aina handichadida kubuda inini but haungogumire munhu kubuda, unonegotiata wonyengerera munhu wogara naye kuti but iwe uchizati iproblem, because kubuda kwemunhu yega kunokudzikisa isimba. Imwe problem garai nayo muchiimaneja. Nyangwe kati ndakubuda yega, rambai taurai nemunhu aramba aripo, munhu esada kunyengerere but ndizati iproblem yedu. Ndoda kupa a good example manje kuti muone zvandiri kutaura. Do you know kuti Honorable Manize vanotaura? Kwete zvamunoona paTV, Honorable Manize vanotaura. Amutsvangwa vaya. Yeah. Vanotaura. Do you think president havazoti munhu anotaura? Ya, ndizoziva hangu mukutamba kwavo vanenge vachitovharovharoka kana muchiti vanozviziva but havasi vakamudzinga. Ndokunoti kugona kumaneja munhu panjeko. He is one person ari kutobuda achirwisa munhu ari kudiwa napresident. Obviously ndisaroza kuti president vari kuda tagwirei, but amutsvanga vanoita kurali kwamutaro uko makavanzwa vachitaura zvese namadhako vacho vachitaura vese kuti hatimude, hamuna kuzvinzwa. Yeah. But havamudzinge, vanomumaneja munhu arimo. Ndozvinodiwa kuti mupolitics izvo, because there's a time yamunozomuda futi munhu akadaro iyeye. Remember, he's the very same person who was speaking against the vice president, which is what the president wanted. But time yekuti yes, pavaimuda achitaura zvaanoda zvavice president vainakiswa, but at this point in time pavane munhu wavari kuda, the very same person kuti is giving problems. Haumudzingi, unomaneja. Ndopandoti ndechitaura vanhu yataiti opposition yakabenge ritikuziva kuti hakuna kuregera vanhu vese mafounders, mafounding persons achingobuda. Torai munhu mudzorei but mumanejei. Ya, triple C iriko. Kubuda kwevanhu munhu wese anobuda netumwe tuvanhu. Inogona kutsamwa kuti yakati but iye toboti uiwe anenge atobuda nevanhu vake 100. Zvinodzikisa mavhotsi enyu. Musiye arimo ari problem, mumanager arimo. Ndo zvinoitwa. Kwete kuti unotofira kuti ndikamusiya akadai so anogona powerful akave popular udarika inini. Rega ndirambe ndiri popular. Ndotsvaga mumwe. Unounza Kuliat, yes, he's a blogger, good wamutora wamuisa, but when politics come to sharp, pariwambe kuti nokupisa zvokuwega I can't handle this. And yet munhu uya ane problem uya dai anga aripoka anokuhendelera ichi chakadaro ichi. So that's what comes with politics. And this is what that's what I'm going to ende zvamambida kunzwa here.
ndizvo asi ye aya but I'm so excited. Munoona zvotondifadza ini. Hai ndikufara. Ngavabvondora nekuzanu PF akufana kuita peace. Ngavashaye rugare. Ngatibira mavhotsi zvakadaro. Ngavatadze kurara. Iwewe ndowamo ndichauda kuti wakati failed politician. Kana ndiri failed politician ndine mission yakadai kovasimo mupolitics. Aya kuZimbabwe ma-politicians mashoma ka. Ndizvo. Avazive politics. Information. Most of the guys vari kuita politics. Vanhu vakada kumhanya kuda kunzwa zvavari kuda. Hazvibude. Pamwe pacho inzwa zvisingakunakidze but zvinokubatsira. Because in politics unoda intelligence. Ukadzishaya idzodzo political intelligence unobhitwa kuzvinhu zvese. Teerera, agona, atadza, teerera vese. Usanyanye kuita vavengi stereki. Kana uchigona balances whether 50-50 or 75-25 vavengi 25 vanokufarira 75 ndo zvinodiwa mupolitics izvo. Haufadze munhu wese but traya kufadza vanhu vakati kuti kana paine chaakuya kwauri unodefend uchienda wakadaro. So ndapanzwisisa. vese vaposta vese kuti Tagwire has been kicked out by vice president. Those are hogwash. Ndo manyepo ekupedzisira iya yekusvika kupedzisira. Vanotasa kuti mabloga kwese unoona zvavanyora zvisizvo. Vakuda zvinotaura vakuda kutaura zvinofadza vanhu. Saka vanhu vari kufara nezvema. Chokwadi ndochada kutaura mangwana. Kana tauza kutaura chokwadi mangwana, mark my word, 100%. Anditika unati Tagwire yanenge arimo. Kunenge kuine inonzi consultative assembly. Anenge arimo mangwana. Mark my words, 100. Akasawanikwa mangwana, hamundidzwe kuti ndichitaura. Akawanikwa mangwana, ndida kuziva kuti vakambomudzinga vazomubvumira kudzoka sei. Ndobvunza vanofanira kubvunza vanenge vakaposta hogwash vese vavo. Because mangwana anenge arimo 100%. Saka kana adzingwa nhasi mangwana vakamudzinga vanenge varimo vachamubvumira here kupinda. Havafaniri kumubvumira kakupinda. But mangwana anenge arimo. And most likely anenge ari paseta achitotaura kuti mirai moyo. Because ndiye ari kubvunzwa zvakawanda. Ndiye akupinda paquestion and answer kuvheka. Saka vanhu ngavanzwisise nyaya idzodzo. Ndobva muchabata chokwadi chavanga vachinyepa vese novakutaura chokwadi. Ndotaura zvikunakidzei isikachara nepakulieni chief. Vanhu pakulieni ndanenge achida violence kazvive muchitaura izvi ndakatombozwa nomwanzi kudza apostoli zvanotaura zvinorovesa zvingati muchasvitsa mega shoko racho. Zvandiri zvichitaura zviyaziyaka gamuchirai ichokwadi. Handingotaure Like Ranasi, Vasho, Vanongo, Manota, what in the Emma, in the room of Mira, and I would say, but not that poster, and one of the Ganas. I said that poster. Because the didn't go with Jumbo, Foneran, and Evano, Gavari movies, and yes, of the say, Rosetta says, no one would need 3, 4, 5 people. So that in the verify information and in that pool. Canada poor, you do a mess of Tower, and Tower, what was a donut, one Evan. Like I told you, that 47 out of 49 voted against. Hakuna kuvotwa. But the Taura language is not equal never. Ndikupa ndapanzwa. 47 out of 49 kept quiet. Azvirevechini kune vanhu. Alright. Aiwa ndapanzwa. Saka new movement iri kuzotanga kuita noise rini kana kuti ngoti movement chepasi pemuti bozi zvenyu zvamuta hatichanzwisisi. Iyi movement iri komanjeka haina noise yenyu stereo. Zvamama kaita M31 via. Iyi movement irikwe handimuna kuti vakushanda sei. Mawo vese abatana because ndo vari kunetsera nyaya yaTagwire. Vakutongona kuti varume fana ngatibatanei. Handimuna ana hanzvadzi vangu vanawo pamuchinguri. Vangoti Z. Ndova minister of defense vangoti Z. And yet ndo vanhu vayataona na Blessed Geza. But at this point in time, they say that in the same boat.
vari kubvumirana. Nyangwe ukatora Blessed Geza mukamusa panguva ineyi vari kubvumirana. Ndo movement ine simba manje. Inonzi chii movement yacho? Haina zita. Ndataka kudhauta. Movement isina zita. Ndaka kudhauta. Ngatimbodai so brilliant. Ukaenda paFacebook account yangu anditika ndimwe presentation ndakataura inini way before M31 isati yalaunchwa ndikati from 1st of April ndiri kuZimbabwe pane zvine zvichiitika. Musi wa31 March papalaunchwa yamuri kuti M31 ini ndichizati musi wa1 pane zvekutanga kuitika. I will be ahead of what's happening. Zvinozosara zvouya kupublic domain but ndiri ahead. Kana uchina iyoyo ndinogona kuzokutsvaka ndokutumira kuti iyo taisapo ndatinga ndakataura na iyatanzwa 31 na 8:30 manheru. The following day 1 April ndakati pane zvine zvatanga endopa zvakazvatanga ipapo. Saka garambizwa kuti I'm always ahead. Why? Because I deal with verified information. Those are not days. Better nditadze kuti oya hangu zoita live kana kutumira kana kuposta chinhu kana tisati taverifya nyaya yangu. Amen, hanjaziva. Regati mbona nangu ndina zvakawanda zvekunyanya kuningina because nyaya dzacho dzinonetsa kunzwisisa. Umwe anobuda oti pane umwe akabuda hanzi uchiwenga ari kudzingwa nhasi, umwe akati mabhegi amunangagwa atorongedzwa. Zvotaurwa kuti hazviperi. Ini atobvunza kuti munangagwa wacho arongedza mabhegi mangani, ane mabhegi mangani, mamonaki here, machangani bhegi here, machi. Blessed Geza anoti I was in a family group. Munofunga kuti mwana wamunangagwa warotengesa baba wake ndiani? Because family group ndiye munangagwa nevana vake. Zviripo kumwe zvokuti anongotaura. He is not learning from the mistakes that he did last time. Kokana ataura chokwadi. Akavharwa serious spokesperson with the new movement. Ngaachingonyarara ari ziko ariko. Azvoti achadiwa anodiwa but ngaachingonyarara ariko ariko. Achadi malife ake full stop. Izitomuda indototamba ngoti pamberi naye. Because ini chandongodira chichongoti anouya achiita kuti confusion ikoko iwandi. Ini ndongobhiga munhu wese anenge achivavhiringidza. Anokupa energy zvinhu zvekunyepa. Alright, iwe unoda kuvhunza iwo. WhatsApp family group rakapinda nderekupi kufunga kwako iwe. Ndizvo WhatsApp group ina. Vakupfeka mabhegi. Chienda nhasi ezvezvi kune tumwe pablog unoda kuti vakatoti kuti munangagwa family they are taking beds already. Just. Vakazvita kuti paipa pakazvizve M31 yatanga. Komure padhizi vachikwira ndege vachibuda muZimbabwe. Vachibvunza takaona topinda patege vaenda no. I remember telling some other people that no, I asked kutiza. But I don't know verify the sources are zvakamira sei. Are we safe? But that's true reason. Because when my outside connections are there. Tapanzwa Apostle, thank you so much for having time. Sorry, zvekataura zvamuda kuzwa but ndotaura kwadi. Tombotumaita basa. Munopedzerana ne comment section. Vanotaura hawo zvavanoda mu comment section.